magemenza kwa bami kwe. Neno chazo darangu saka. Gozi la nyuri yara jaka. Kuna Madzimai. Kondo chi chamuri kuita. Je, kuwawa ndimuzota utendedzi kuchechi kwedu. Kuchechi kwenyu kupi? Kuchechi chokwati nenda naye Madzimai marasika pa. Kwa munenda nani? Nemi. Inini ndinenda kuchechi kwenyere. Ingati nenda tichitese wane kusowe tichimba zvakanaka munozviziva kuti hatitendedzi kumwawa zvinodhaka, hatitendedze kudya nguruwe, hatitendedze kuita zvese zvisingadi nechitendero chemunozviziva wani. Zviriwe masowe for your own information. Kana nchitouya kuchechi kwenyu kuye. Ndinenge nchitouya kuzoasesa chinamato chenyu mimi kuti makadzika zvakadii. Wazvinzwa? Ndipinde chechi yenyu. Madzimai Jilimba. Izvozvi soda tatofambira kuzokudzai kuti taona kunosonwa magemenzi akachipa. Ndozvatavinga pano muchitona takada chikuti. Saka inini ndinotenga magemenzi ndopinda kuchechi kwenyu here. Iwe wow. Sabate. Usabate. Iwe ungani wamuri kumwa. Iwe. Kuchechi kwangu inini. Kunonzi mwaya simsararadzi. Saka zvino hamuraradzi here nesa mamuchina yese ndamaverenga. Esa mamwe esa yamuradzi. Nguruwe yakanzi musadye nani. Uri kutaura zvenguruwe futi. Yakamhora zvenguruwe yanga zvimbhaibheri zvirimo wane kuti nguruwe yakamhora. Chekudya chese chaunodya chimoresi. Wazvinzwa? Iwana kungati handikuzive zvauri kuita iwe. Zvaunoita handisi kuziva. Unoziva kuti ndoziziva kuti wakabvisa nhumbu iwewe. Wakabvisa nhumbu iwewe. Kupiko Madzimai. Chipi chakanyanya ndechipi chekudya nguruwe yangu. Ndichinwa doro rangu ndiri mumba mangu. Ndichirova rozari yangu ndiri mumba mangu. Newe wakabvisa nhumbu. Wakabvisa nhumbu here? Wabvisa pamwiri we. Kwa iwewe? Iwewe unofunga kuti handikuzive iwewe. Zvaunosoro pinimidza mumabhawa uchisoro tamba rumba dzana japreza unofunga kuti handikuzive iwe. Uchikunyungudza iwe. Saka wanda zvaunoita handikuzive zvaunoita. Unopinda mubhawa? Wanga iwe chiipi namubhawa? Aiwa. Naye Madzimai. Indaminde kundisokosai muchindipa muteme negumisina nebasa rese mimi. Chii chamunoziva pakunamata imimi? Munoziva chii pakunamata out? Get out! Inini handisi mubhawa. Ndiri mumba mangu. Ndiri kuzvifarira. I'm enjoying my church. Ndiri mumba mangu. Handina mulanda mbobuda kana unodestroya kuchechi kwake. Get out! Get out! Wakutotidzinga? Yes, budai. Wada kutondibvisa pachitendero pachinamato changu ini. Get out. Nonsense. Out.